for tuning into Zim News Beat TV. Esa pwe. Aiwa ndichakanaka ini. Kwakati iko naye kumamana. Ndimuna wakaholoi. Hatinawo sekuru. Saka tauya kuno kuna sekuru kuchamangwiza. Kuti vaubvise tichene. Tiwirirane nehama dzedu dzatakagarisana nadzo. Nemumwe wedu iyeyu timuchenesewo. Okay, yayi musamanye zvenyu. So kumushande kupi? Kumusha kwa Mutoko. Kwa Mutoko. Kuno kumugara kupi? Kwa Harare. Kwa Harare ndogara kwa Stondo. Kwa Stondo? Kwa Stondo. Shamba. Kushamba. Makamira siku kwa ukama wenya. Ukama wedu hapa hapana. Mwakidzani wangu. Upi? Unadhani? Abigail. Makudzani wako wewe ndani. Yo unonzani? Ndoitwa Maria. Lo Maria. Kare unozani wembo beja leo kuchibeja kuti aenda kwese kwa unofunga. Ine zvauro ikwete. Sumda msoroka. Wadanga udoroka ingani paya ngoti mochenjera. Wakutanga kukwenya kunyatugono kadoroka. Abigail. Sepo. Iwe ndakakubata kare una naro ere. Andina naro ndosho ndakatowira kuno. Right. Iwe munogara mbokumani kwa kushamba. Mvillage manje. Ndakakonzesa kuti togara paplaza. Pakomboni. Iplaza. Ndiwa munoshanda. Okay. Noita basa remo. Kusakura maminda. Unosakura maminda. Okay. Koiwe Priska. Sekuru. Ndiwairera magaro muduka dai wainaende zvenganga. Sekuru. Kuchita nharo chidai waina handite zvozvo. Ini dai nganga ndaenda ndega. Sekuru. Zvino apa una tasvo ndini ndakubata, una nharo ndakubata. Handina. Sei usina nharo? Sei uri kuti hauna nharo, sei uri kubvuma kuti wabatwa? Iwe Abigail pagirasi waona chii? Pagirasi ndakaona ini na Priska na Maria. Na Maria? Aikuberesa mwana ndokupi? Ndi Maria. Iwe Maria? Sekuru. Chimbudza nyaya dzako dzeuroi kuti kana izvozvo kana muvillage kana muarea maogara vanhu vari kuti kudini nyaya yako? Sekuru vanhu havachatombowiririrana neni. Kuzoti tumazuva itotu paipapa tumazuva utu. Haiwa sekuru ndabvuma. Chii chikuitika tumazuva utu? Tumazuva itotu sekuru vavakidzani vangu taura chokwadi sekuru handidumbokunyeperai. Vari kutondisasamura zvokutoti kana vazukuru vangu chaivo kungoenda panext door. Budai. Budai munozora vana vedu huroi. Budai. Ochiko chikumboitika. Kungodai. Budai kwanu. Kuna zukuru mugare pamba. Mugare pamba zukuru. Vana vodzoka sekuru. Gara pamba. Zvesho handisukuramba uroi iwoyo sekuru. Amino munondibvumira here ndibvunzewo ipapa. Kuvumira ndichakubvumira apa tichimumwena nenyaya yako timbunza tiri pati. Alright sekuru. Priska. Sekuru. Tasaona kusvika kusitoroka uroko gumbo. Zvakutorwadza ka. Sekuru.
ngotudza nyaya yako uri pamurutira pa kuti chichi kuti mu area kwaugara ne amane shamwari chichi kuti ndikona vanhu vachatombonditaudza ndotonetsekana kuti zvimbofamba sei vanhu vese vangofamba vachingutaura nezvangu saka zvitondoshandurudza vanenge vachiti chii vanga vachikuti muroyo ofisi yako inoratidza kuti wakatosanduka kudaro handizive seko asi mamusanditi hamusi muroyi izvo ndinobvuma sekuru kuti hamusi aiwa ndinozvibvuma sekuru zvamukuti handisi kuramba asi inini ndoda kuziva chii chaunodya usiku chamuchijaita inyama dzenyu ndiri kuona usiku uchidya inyama iyo yaunenge uchidya handizive sekuru auzive saa usi muroyi Maria mune chijei sekuru ndinenge ndichidya nyama uyo akuramba kuti handizive auje naye ero apamba chokwadi tipedze nyaya yacho auje naye ero kusi anodya aya hanzi nasekuru hamudyi naye here nyama anodya muri mese Priska sekuru uyo Maria tinodya saka ukuda kutiza chii aiwa ndizotiza sekuru iwe Abigail kochi wenyama panokudimburira nyama ndiana ndiregererei kana ndikuregerera tokubatsira sei handina ipapo chandinonyatsoziva handi ndakatouya kuno kuti mundibatsire ndakatozviona kuti inini ndikumbodzambedzana ndo zvakazomupa ndega kuti inini ndikusvike kwamuri nditi sekuru ini ndirichi ndiri muroyi ndati pavanhu vako ava vaunoreya navo anokudambura nyama ndanokushayanisa ndiani ndivavo vasikanevo iwe unopiwa udimburiwa ine ndisingazivi ndinongorota ndichidya kuhope kuona ichitongocha Robert pamwe zvokubvunza ndofunga vanotadza kuita kudzokera kumashure right vatodzi mari imimi paneri pamakatanga kuziva kuti ndakubuda kuti pamatanga kuziva kuti zvandakuita kaizvi kana kuti ihope kana kuti upenyu hwangu ka izvi handinyatsozvinzwisisa izvi munoparangarira ipapo sekuruni ipapo handisi kumbonyatsa kurangarira kuti zvakafamba sei kuti ndipote ndichiita sei ndichimuka handiti ndiri kudaira kuti ndinomuka asi kuti ndizvizive kuti zvakatangira papi kuti zvizosvika nanhasi papa aiwa ipapo ndinoparamba ndisuzwa kuti zvakauyawo sei handiti kukonektana nevamwe 2 apa pekukonektana nevamwe vangu avatuka ipapo handisi kunyatsa kupanzwisisa kuti pakafamba sei mangori kana mamese zvototi mozoti zvakaitika mari mwezura kuti ndichisvika kuno handiti ndakarota ndakarara mumba handiti ndabva ndarara madzimai angu baba angu anoenda kumasoro ipapo anga ari pamisi mitatu apedzisana 6 ndabva ndarara ndakatotsamira piro yavo saka ndofunga nguva dzanga dziri kuma 2-3 here handisi kunyatsoziva ipapa ndakangonzwa kamhepo kuti ndati chii chiri kuitika kwandiri ndakabva ndatanga kuchema sekuru handidi kukunyeperai ndikati izvi zviri kuitika kwandiri chii chiri kumboitika ndofunga ndakavhura dhoo sekuru ndabva ndavhara kuma3 ikoko kuma3 ikoko ndabva ndakunokera mwana wangu wakarara here sikanzi pane mwana wangu wandakauya naye nezurowe ndabva ndagara pakadhainingi pake ndikati mwana wangu ndakukudza upedza ndoita sei dzandarota ndikati ini ndakarara mumba ndangoroti hamhino chii chaitika unge chinhu chacho chaita unge chiheti chasekuru ichi chavakapfeka ichocho chinhu chacho chakati ndabva ndapatikeni ndipo pandakazotanga kutsanangurira chi mwana wangu apa handiti mama munofanira kutsanangura chi upedzeni riri mukunzwa munofanira kutsanangura upedzeni ndikati ndikati asi ndabatikana asuzva kuti dzarevei kana kuti zviri kufamba sei mozoti ndakachema sekuru apa ndipanyaya ndiuro ndiyati hanzi nasekuti uda kumbotaura nawe uroko
uroyi handisi kuramba sekuru asi ndida apa pari kundinetsa hausikuramba uroyi saka apa nyaya yakuti ndapedza time vanonyatsoziva zvinhu zvavo pana kurongwa nguva nezuva kuti kunoendwa sei kupurazi kwavo zvizvonobviswa kugara zvakanaka navamwe mazvinzwa ini ndazvinzwa asi zvinotokudzwa izvozvo kuti zvinhu zvibviswe ndichene murume wako anobvuma here murume wangu anobvuma angatadze kubvuma kopriska togara ndega sekuru ogara wega tanga tisingade kuti vanhu vauye kuvaungana handiti sekuru taida kuti chikana pane munhu toenda naye otitorera zvinhu zvedu zviye toisirwa mutsaga touya nazvo zvichizopisirwa kuno vasira vanhu vanoungana sekuru china pandakabva kuno kubai ndichingosvika pamashops apo murume akutondifonera zvikanzi ukuuya nani ndikati ndiri ndege zvikanzi kwengani anzi uri kuuya nasekuru vanhu vakaungana kuno kwastondoni kwaspring kwasiimabhazi yese akawasvikira akazara kumapeto kana izvozvi zvanhasi tafonerwa kunanzi vanhu vakaungana kuitira kuya kwasekuru vakatozvidhoma imi munenda kumadzimai mariya ndaimboienda madzibaba ndabva ndamira chakaita kuti mumire chii chakaita kuti ndimire ndakangoti madzibaba ndichazouya hangu kumazuva ndidombozorora babva ati muda kuzorora zvaita sei ndabva ndati hapana zvangu zikanzi asi pane nhau yakakubhohwai here yakakubatai kana pane nhau yakakubatai munofanira kutaukudza ana baba mudare naana amai vanokudzwa kuti nhau yenyu ite sei ipera ndimukundinzwa saka wenini kubvawo ipapo unoona muzukuru nhau yenyu ngati kupe munhu muende naye asi wandokupa kuenda kava hapana bo zvinhu zvikwenyuka zvine power anokuwara muzukuru zvotodai nini wemene kunyara kuungana kwavanhu hakuna zvokundobatsira muchiyambuka sendadaro zvikabviswa secret uroyi ucharamba unzi vana uchete uroyi vana vanhu vacharamba chihwana mukombo unonzi ndovai asi apa ndikazvibvisa pajekere vanhu vachiona machena hakuna kuti achanzi achabatwa nezvino asi kuchakudzinga pakomboni atibvazvisove pakuti iye watinoshandira wacho anozvibvumira sei asi zvinenge zvisina hazvo ozomugarisa musha wenyoka asi mugara makombo nevhipi achigara kwako atogara kwakandi kungouya chete anongouya chete mawikendi priska taurawoka pamusoro ndichitaurirawo divi rapriska tiri panze apo ataura kuti nini handina kupatsanurirwawo dare rangu sekupatsanurira kwamangete abigail handi abigail makamutakatemerwa nyora ine 2 years natete vake wekapiwana imwe ndakataura ndakatapiwana mai saka hanzi handina kupanzwa tamudza futi panze hanzi handina kuzvinzwa sekuru vachindipatsanurira uroyi namai akwenu handiti wazvinzwa zvinoita basa sekuru saka hanzi ndiri kuti ndinogona kudayira kuti hongu ndiri muroyi asi uroyi hwachona nyama mukanditi otsvimboende motora zvinhu zvacho handisi kuziva kuti zviri pai anozviziva tikachibata chachona itonzi ndechangu ichokwadi sekuru machenesi vese apa ritiri hapana asina china tichibata kuti ndechangu bata ndechangu ngonyara chete bosi avachakwanisa kuzvibata bosi zvapanduka asi sekuru havasi kukumanikidzai handisi kumanikidzwa handikuti ayo wakauya wega utori nani zvako ndikuitira kuna madzimai mariya naprisila sekuru havasi kukumanikidzai kana mukati hamuna kusununguka kuti vakupedzere dare renyu ikodzero dzenyu aiwa inini sekuru handiti pamusoro isekuru inini handisi kuramba handiti ini ndikutoda kutoti ndicheneswe aiwa indakamusi wamakatanga kuya futi ndiri panze apo makatoti inini kana ndiri muroyi ndatoya netsoka dzangu kuti sekuru vandichenese sekuru vandigadziri makataura munhu ane kukamina priska kaona munhu akadaro akarema priska asati anyatsobuda ipapo sekuru pazvoita pamaitsanangura muwangu ini ndinopa kuti ndinoda kuzivawo kuti nini zvakafambawo sei saka ndikukudzamba watisei nazvo zvamataura ndazvinzwa sekuru nyaya yegumbo rako wasotambonzwa kuti idambudziko rechii isati ndatomboziva gumbo rakatsika makuva vanhu adiki
Katika gwara kagadzira. Ndo zvakakonzeresa kuti ronda riripo ritange here. Ndokumbira mundibatsire webaba semukuru. Tikabvisa zvinhu tanga kurapa upora zvopera. Ndatenderera ndapedza mari yakawanda. Aya inatora na mari yako. Cheti. Chokwadi sekuru. Fanike inini sekuru ndikatanga kurwara sekuru. Munonzwa tsitsi. Munonzwa tsitsi. Ndinorwara ipapa ndikakudze ndikatanga kuenda kumaperiod so munonzwa tsitsi. Mira tipedzi. Alright, azvinzi. Alright. Okay. Right, amana nyaya sara mude kuti tinonge zuwa rekuti tiende kana kuti vanenda unotora. Tichagara pasi toona kuti zvinobuda here kuti tiende kana kuti woenda unotora. Tiende pane makamera kuti nyaya. Saka patinenge takudzoka kuno zvarimise. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Iko zvino vazukuru mukacherechedza munoona kanhau iri kuitika ye vazukuru. Kani na vantu varaimaba nawe nkani yabwino. Inhau iri mudariro yedare revazukuru vakamira muno mudariro inhau isina kunaka. Vanayamba nkani nandabvara nguyo. Hanzi patatanga kuita dare revana vandange ndakapfeka nhumbi dzamunoona dziri murusero mungowani. Apa ndege yakafuna pano kubwera vanoza munyamura. Ndege usiku yanga yatofunga kutoya pano kuti musimudze iratidze mabasa eusiku. Hanzi kana pane vanga vakacherechedza vakamutarisa tofunga maona anga akuyeredza misodzi maziso ake. Vanapira rikati aiya ine ndine nyavezi. Ine ndine mvindo para mvindo ate para ufiti echitafera kana mina pana munhu akuzoti ndifiti yabwere padecha tiyangizane ino ndokusaka maona ndasumuka muno ndikapinda mudare ndanoteketa nheketero dzemativi mana ndichikumbirira chikopokopo cheusiku chaida kutakura mwana kuti chisamutakure ndakwanisa kuchidzikamisa nekuti zvinhu zvine manenje pachiita chevanhu kudai kuti mabasa eusiku atange kuratidzwa masikati ano machena saka ndanozvimisa ndiri kudare uko ndiye kusaka mazoona ndapfeka kupfeka kwadaita kwakasiyana ndekwetsitsi dzekukumbira mwana kuti asashungurudzwe masikati machena akadai nevamwe vake veusiku. Iwe afuna kusiya ufiti one iwe musikana anonzi Abigail anzi uri kuda here kusiya uroi uhu kana kuti kwete? Ndikutoona ndoshandakawira kuno izvo. apa ndikaenda kurana madzina iwe waipata chindi asi udatsingidzwa kuti chimbopita kaite chivaro chikanaka chanu nawo kuneva madzina kunava hanzi handisi kuda kutaure nemazita kusvika kuti uzouya pano handiti iwo wakatodzingwa here nevamwe vako varoi vakakuti enda unoita chikaranga. kuna muntu waipatira chito atechitobveya ati muntu waboma hanzi usataure nemazita muzukuru. Ndaona kumashuroko pane munhu wawaishandira usataure nezezita rake pano. Ndaona akatokudzinga basa akakuti enda kumusha kwenyu unogadzisa chikaranga chiri pauri cheuroi ndizvo. Ndiwe mwana wako ndinogara ndichiudzwa nezvazvo. Zvakanaka hanzi kwakamboudzwa achidzingwa kubasa achinzi enda unogadzisa chikaranga pauri ndiwe here kana kuti inini ndindakaudzwa nemukuru wepanzvimbo pandinoshandira handisi kutaura nokuti pandinoshanda inini panonetsa. Maswera sei vazukuru vasekunda
Apa nasi mazuva acho nawo dzake dzauroi dzakateka. Vanti zuva rangu ranhasi rongori zuva rekungosakadzana nenhau dzewaroi idzoga. Akabatwa ndikoni? Akabatwa uroi ndiye ubaba. Ndiwe unonzi Abigail. Right. Ndiwe unganidza hama dzako idzi? Ndiwe waita kuti hama dzako idzi dzive pano muno mumatare. Magirazi angu wapinda wakaonei? Zvawakapinda pagirazi rasekuru uchida kuona kuti muroi ndiani wakaonei? Ndakaona munext door wangu Maria. Ini ndaichara kuseri kwemba yangu. Wewe wanaozviona? Koiwewe ugaba chako hauna kuzviona? Ndakazviona ndichiberekeswa mwana. Unotanga kuzvitaura kaiwa ndiwo wakazviona zvakare uchita mabasa euroi? Saka unofanira kutanga kuzvitaura uzvitaurawo vamwe. Chipindura mubvunzo wanzi wakaonei pagirazi? Ndakaona inini naMaria naPriska kapita. Muchita sei? Maita sei pamaonero wakazviita pagirazi? Ini ndaiberekeswa mwana nejira reblack abva azokwidibirwa nechisero naMaria. Priska anga akatarisa mabvazuva achibva tanga kufamba achienda ndaberekeswa mwana. Muchiwo chakona? Chii zvekare chimwe chawakaona? Ndakaona kuti handiti anenge kana kuti ikiti here kana kuti ibonga kana kuti chibere. Okay, todai. Unoroya nei? Unoroya nei muzukuru? Kiti ndakaona ngekiti nekamukomana nekamukadzi wachindisvereredza kudai. Aiwa ndikutaura sekuru zvandakaona. Kamukomana kamusikana. Kakomana kaunoroya nako? Kamukomana nekamusikana ndizvo zvaunoroya nazvo here? Uri kupi kukomana nekusikana? Zvina Priska. Saka kuti kuroya Priska ndiani zvinhu? Zvakasiyana atete. Mambo wenyu ndiani? Nindogara paprazi pacho. Mukuru wenyu. NdiPriska na Maria. Mambo kudunhu rekwenyu? Anzi anogara papurazi. Pane purazi risina mambo here? Mambo saka chief wavo ndiani? Chief Chinamora. Tukashumba Tati Chief Chinamora. Hazi bushu. Asi kuti no nyadzi dzinoenda kuna Chief Chinamora. Padombo shava. Sabhuku. Sabhuku wenyu? Sabhuku Chimombe. Chimombe anoziva here nyaya yeuroi? Chimombe anoiziva here nyaya yeuroi hwako iwe Abigail? Aiwa. Waiziva. Asi vanhu vakawanda vanoziva kanyaya yako? Vanhu vandinogarisana navo paprazi. Saka uda kuti zviitwe sei? Ini ndinoda kuti zvinhu zviparadzwe. Mune mode kufambisa here kuti ude mukomana muende mega unotora? Mote kufambisa handina. Koma remabhazi? Tinogona kutsvaga mari yemabhazi toita zvemabhazi. Saka mari yemabhazi motaurira una mari yemabhazi ndokupai chinhu moenda vega mutora zvinhu zvenyu kusvika kuvhura mabhegi ako dodza zvikwambo zvangu zvinga zvipindawo wadedzera ubva kuvhura mabhegi ako boya nazvo kunohandika kuti hazvese nezvajeska nezvaani kuti ngazvipindawo zvopinda. Priska ngabvuma kuuya nhasi. Saka azoshedzwa kumukando. Saka ngachiti mangwana anoita sei? Anosvika ndomataurira angaita kuti ndinouya. Kutouya kunokwatoita sekuru manhere anaya tanchitaura naye pesapa tanchida kuti ndiye auye nekuti ndiye ane nyoka iri kuti shungurudzawo tese tese. Saka tanotoda kuti sekuru tibatsireyo Priska auye pagiraundi zvinhu zvitaurwa Priska aripo achizvipopororo zvamufonere ine mutori kana achida mangwana ngave mangwana. Ndozvandiri kungofumbira. Pafoni ari kungotaura hasi kubvuma kuti ndiri kuuya ari kungodaira chete.
nezuro akaenderwa akati tinoenda mangwana nasi bafonera abvati ndakina mukana masikati saswera achifona ndiri kuuya kusvika kwadoka tokumbira sekuru kuti mutidedzerewo Priska vakatobvuma kudhara ndatongoshamisika kunzwa kuti Priska akanga achiti anoda kuuya mungadai mataura akabva kuseni popaya kuti Priska akati ndoda kuuya zvichida sekuru vangadaita sese sekutaura naye kwatandichiita pafoni yanga achitovimbisa kuti asvika na 11 dzakwana tikamufonera kusvika kuma 12 dzakwana kusvika nanhasi azofona kumanheroai takangomuti huya sezvo tafonerwa natete kuti yatimbofambeyo semhuri kana ive ronda rako gumbo rikushupa unoporeswawo kune kwatoda kuenda samanhero anazoti imi munoti kana ndisikwenisa ka muchafambei dare renyu here muchabetserwa here zvinhu zvacho zvinoda inini here tikati iwewe unofanira kunge uripo nomwe mundu anase kutokuda pane zvanotora kozoti inini sekuru makumbo ari kunditambudza ndichazivawo kuti ndakaitwawo sei ndakaroiwa neyodzinza here tinoshanda basa reuforumani papurasi ndinoda kufira ndotoda kuurayirwa handizive sekuru kuti forumani wechi kungoshandawo nevashandi vepapurasi ndionongo forumani wechi ndionongo ndiwa forum ndinoda kufira ndinoda kuurayirwa ndopari kubva hosha yako yemakumbo ipapo ininiwo ndine uyu handisi kuziva kuti ivo vasikana ava uriri hwavo ndo hwakaita kuti mwana wangu atatariki here sekuru ndinokubetserwa aiwa ngavatanga wauya vatanga wauya Priska zena mberi namatare ngandika tinini rwerangopiri papa mande ndokudzoka kuchipatara ndakanzi ndidzoke kuenda sikukutarisa saka handisi kuziva kuti pandichaenda kuchipatara ndichanonzi chii ndakanzi ndakabhukiswa dheti rekuti nditariswe mumatumbu angu nepapese pachesta apa kuti maronda andinayo ndeyei nekuti hayasi kurapika kuchipatara nadhokta last time pandakaenda ndakasvika pakudzingwa chipatara chinzi ndinopenga ndikaendeswa kumadhokta ekupenga kusvika ndaendeswa kuanex kuti pfungwa dzangu hadzisi kuita musha saka pandisozva kuti ndikaenda futi ndichanonzi chii zvese zvipere kana nenondirogwe sekuru jangu wamunyama wandinawo sekuruka ndinogezawo vanonge zvinoitawo mwakadzi asi ndikubatikana handisi kurorwa kweforomani avarudza kurorwa tangwe yanyi vanzwa chii chinobata foromani vatadza kurorwa ndichazive pamwe ndojambwa nemunyama yatenge takangokandwa neivava vanhu vacho tinozvipedza muzukurani totenda aikana nemabasa achatinoite maoko unoita unge usiri kutengesa unge unotengesa ndikukumbira kuti saka zvandiri kuenda kumba uku ndikuenda ndisina kana chandinacho here kana unopiwa mushonga panze unopiwa mushonga panze apo ushandise aiwa totenda sekuru tateguru Zimnewsbet TV. zvakawanda sekuru funga apa tikuedza kutsanangura zvinhu zvaitika mumhuri zvinobata nemoyo zvinoita kuti upenyu husaendere mberi inini chekutanga inhau yerufu mumhuri yekwedu isusu sewekusenemo yokwanaka mujoma makina rufu ruri kunyanya kuri kufiwa zvekuti iko zvinozi ndinoti ndikada kuerenga wangu wakashaya hanzvadzi yangu yekupesai yakashaya iriyo kwababa wangu inini kuzoti tiri newamwe anasisi wangu wanosvika funga 4 wakashaya zvekare pashaya hanzvadzi yangu yekupesai nzitambwe pakatanga kuitika minana yakangosiyana siyana but isusu hatina kwanisa kuda kutsvaga nepfungwa dzedu dzachiriwo dzechidiki but ndiri mukukura inini sekuru ndinoshanda handirarame nekuba zvekushanda chaizvo zvandinoziva ndikandararisa kuti haini ndashanda zvegore rese asi ndisvika panguva yandirino ndakutosvika 40 handina kana panonzi pekugara panoti pangu ndotedzana nemafarms kudai saka nenje chibvunzo mumwoyo mangu kuti chii chimbonyanyoitika nga ndinoshanda wani mari ndinobata wani asi haiwane chi chainotenga saka tinomboti fambei unongotsanangurwawo zvekumasoro setsanangudzo dzangu kutaurwawo ndongofunga kuti pamwewo kuriwawo chi pamwewo zvinhu zvapotsawo nepamwe
ndomutsogoka na muprofita wepiro ndonza futi same futi zvinhu zvichitaruka chi nemuprofita amutoreka kutanga uya ndodzokawo panzvimbo totanga kufambisawo zvemunamato zvinokuitwa kumadzichechi but nekufamba kwenguva futi unozoshambisika ubva kuti mwana wangu ati arwara toenda kumasowe pobatwa same issue futi yemunhu anosanganisira mumhuri medu right achibva nopora kuna hanzvadzi yangu inotwa Jane yarwara musoro oenda kuchipatara achidzoka hapaite mazuva baba warwarawo makumbo azvimba baba wachipora Jane arwara makumbo izvi zvinoona kuitika kana zvewiki urwere ihwohwo asi ini zvaingondinetsa sekuru dzangu ratakuzofamba tiri mukufamba ini handaiudzwa nezita dhere kuti kunzi munhu ari kukonzesa izvi maproblems emumba menyawa ndiani ndinhengi asi ini chakazondishamisawo ndakazvigarira kumba mukadzi wangu ini ndine mukadzi newana 3 mukadzi wangu mwana wangu wepiri mukomana achibva mukuzvarwa pane zviminane mwe yakambotiitikei zvekuti mwana akasvika pakuita mamota ari mudiki akasvinwa zvikapera tichifambira nemunamato kuziya wangu gotwe last born yanga ndina izvozvo mwana anonzi Praise kuti azonzi azvarwe musi wake kuti abude mudumbu pakanetsa zvekuda kutofiwa tikafambira nyaya ndo patakatanga kubata kusanganisira iwo sisi wangu asi kuti ndende ndinowaudza ndetya kuti wanaona kubatikana semunhu ndiona kuti ane pfungwa futi dzinomuremera ndekana kutotya kutoparadza futi chi upenyu hwake nokuti kumuudza nyaya iyi nekachokwadi kaari kuziva iye zvasi kuda kuti zvizikanwe anozogona ndese kuzochikonzeswa something saka ndangozviaidawo zvangu asi iye akasvika kufunga akasvika pakuzozviona kuti bhudhi wangu wanenge wakuziva chi zviripo zvaingonzi pane ndikuona pane dare riripo handika kuwana wako ndaona mwana aiswa pajana mwana wako aiswa pajana asi haasi ega zvinotanga kuna sisi kureva hanzvadzi yangu iyi ndio mufuta ainzi ari pajana but pandotangwa mwana upi muchechi kuzoya chi sisi wangu wahombawo ndio munyaya hombo angu yandinonyanya ndakanyatsobatisisa pari chakazonetsa kuti mwana wakachibva kunozvarwa tabva muhondo idzodzo takati patapata tiri kupari uko takafonwa namadzibaba vananani vachitibatsirawo zvichidi kusvika mwana aita azvarwa nhumbi yanga atone 10 months asi musi wakazvara mwana sisi wangu waitowepo wangogara so zvakanetsa kuti sisi chaunatsovenga kuno kuchii usasina kana chikutsanangura munhu awewo kundobatsira nemunhu anombomirawo kana pakadoo pakunzi pakudiwo $5 zombobviswa naka 50 cents kana towo pakunzi pakudiwo mvura kunombomanyawo napateburu manye nemvura papa singa kungogara chetu so isu tipo tu tichimhanya saka chakazonetsa kuti wakangozoya mumwe musi kuri kumba kwangu nemhuri yavo uri musi webasa watorovha wasvika wagara zvinhu zvanetsa indawa ndopakazonetsa hanzvadzi kendikudza chokwadi ini hanzvadzi ndiri kurota ndichimutswa zvekuti ini ndakuroya saka chikumbiro changu hanzvadzi kuti chekutanga mundiregererewo ndikati aiwa inini handina hangu problem nazvo handika semunhu ndandagara ndiita sei ndichizviziva ndati handina hangu problem nazvo ngatichitsvagai solution inoita zviite sezvipere chiini chii chiri kumbonyatsoitika fanira kuti inini ndinomutswa ndikati anokumutsa ndiani wakamutaura nezita munhu wacho asi ariwo muraini mupi imomo kusanganisira nemwana wetete wangu inini akamutaura futi panguva chipi iyoyo ichinzi anouya achinditambidza nyoka but nyoka iyi yakura iri kutotyisa ne2 zvidhoma chikono nechikadzi kureva kuti zvinhu izvi hanzvadzi yangu itonombo kuti anotozviona saka ndibvona kuti zvakadaiso zvakunezi ngatimbofambe kumaprofita tikafamba kumaprofita tikafambira nyaya dzedu but maprofita mazhinji handiri kunyeperai zvinepa zvangogumira so chikwadi chiripo wachitsanangura nemo but kuti tichisvika panguva yezvinhu izvi kuti zvinhu zviparadzwe hapana chaifamba saka sekuru ini ndakangozotiwo kuno mwanga orai tichaita sei tichaona kutamba ndikatsvaga namba dzasekuru Robert ndikadziwana ndikati takumbofuna several times dzembotirambe apo napo zvisingo pangu ndo zvaingonetesa mushure mangu ndandambomudza ndikati mupa namba dzasekuru ndati chifuna chisekuru Robert since takanzoti kuna ana sekuru tasu tinofollow edu mavideo aya tati tinoona wakatasa sekuru tasu tadi kuti mboende ikoko tiva tatsvaga chi zvinodiwa ikoko takaona kunodiwa mari tata isusu mari dzatinotambira kwatogara uko kuna chinofamba tikati aura tichaita sei tichaona plan toita sei kana tatsvaka zvakoma tikaiona tozongoenda kuti tinobhadhara mari dzekudiwa hanzvadzi yenyu paireura achikonfesa achiti ndinoda kuzopiwa nyoka kana kuti ndinomutswa aiti kana ndamutswa nevanhu vaidita sei uyu aitotaura kuti tofamba toita kana like kumakuwa
wanotofamba achiti dzimwe dzenguwa ini ndakarara mumba andika kana munhu akafa ende watoni ishe kwati munotsanangura achiti kazhinji wanhu wainzo kana wakafa munharaunda papai andika sisi wangu kana kutofamba chaiko waitowanetsa waitoti wanhu wanoona kuti kana murodhi chenye unotosangana chezi kuti kana kuti kunogara sisi wangu wadiki nesisi wangu waobewa andika pane kadistance funga zvekilomita 6 dzikatongokwana kutofamba kwaitowanetsa wari wega ipapo handinyatsodzitsanangura ipapo ndinganyepa hangu pakunyatsodzitsanangura nyaya dzacho zvino zvakutodawo iyo asi iyo maonero andazviita inini waikundikana pakufamba especially kana zuva ranyura saka chimwe chandakazoona hangu chinoita kuti ndizobate chikwadi kuti shuwa siswangu wanoroya indi shuwa kuroya da kupupura chikwadi siswangu shuwa kuroya vanotoroya kumuka vanotomuka nekuti nini wakandiudza chokwadi kuti nini hanzvadzi ndozviripo ndikati zvakanaka hanzvadzi handiwanobudira pachena handikuratini uri mwana wamai wangu kati saka isolution inoita zvese zvipere asi sisi wangu iri pakukonfesa kwandivainatso kukonfesa zvine chokwadi zvisina kuchisidzirana saka ivo vangati vachitaura nyaya yacho tingati pane zvakanga zvakuvanetsa here muupenyu hwavo zvakataura kuti regai ndiende kune hanzvadzi yangu ndinotaura nyaya idibatsirikana ichokwadi sekuru chii changa chaitika ndifunga awa sisi wangu awa ndifunga pakufafa kwaita vanhu munharaunda maonero angu inini sina kuzobuda nemukana wamaoni since iwe waitaura neuchenjeri ndinoona sekunge waisa ruoko pakufa kwaitoita wamwe vanhu vacho ndifunga pane zvaitika kana kuti maybe semunhu anoti anomutswa pamwe aingozokwanisa kwana ariko kupi ikoko nekuti chavundimo nditaure mashoko aya ndichifamba isusu zviri kunzi mwana wangu nehanzvadzi yangu irapenonzi Jane wapajana saka takanyatsotsangura pashona zvinorevei kuti wakambondoko wamwe saka wamwe wakuda kuti iwe kwedu ndo ikamwa chiboreka ndakaona tichimbotaura dzimwe nyaya motaura nenyaya yenyoka yane 40 years musingataure mazita asi kuchitaura kwayakabva nhoroondo yenyoka yakamira sei nyoka iyi maziro angu inini kana chiri chokwadi chekuti nyoka iyi yakabva ndo hamene ndotsanangura nemazita here musatsanangura mazita nongotaura zita rine panodotisa zvinongoenderana nekuti ndokuri kubva zvinasi musingataura kuti kwaRobert ndokwakabva nyoka kana kuti nyoka yakasiyiwa naRobert kana zvakaita sei nyoka yakwayakabva yakabva tifungawo kudzinza kwedu kuno wakatibereka inini ndichizvarwa inini ndakangokura nhoroondo yenyoka irimo mumhuri medu ichinzi nyoka iyi iriwo kuhama dzedu dzikwana baba uko ichinzi ndiyatete tiri mukura siso ana tete vaigara kwavo tichigara kwedu titobva svika pakushaya asi chakazondinetsa nyaya yenyoka iyoyo cherevhe pataitofamba pacho papo ndanga ndatokanganwa ngoma sekuru nyaya yenyoka yaitotaurwa nezvayo asi isu hataingotarisirwa kuti chingave chikwadi nekuti nhau dzichi dzima spiritual asi ini ndakazove nebelief yazvo tiri kuti uye mwana wamai wangu ndiye umwe mwakatoziva kuti ndizove neumbo kuziva kuti mushuwa kune nyoka yekutaurwa nezvayo but ndakuzokamurita nemakore manje kuti nyaya yenyoka ndakamboinzwa kumashure ndichiri mudiki kune zvinyeyo chiri kutaurika futa nhasi saka kuti nyoka iyi ndichikamurita nemakore sekuru kana zve45 years inosvika nyoka iyoyo pari panhoroondo chaipo kana kuri kunzi mwari atitungamirira nyoka iyo kana kanzi yabatwa muchazove nechapupu chavo chavo nyoka ichinzi ndeyatete maishandisa basa rei ipapo ini ndinganyepe pamashandiro ayo nyoka ina hangu ndinganyepe papo asi ine zvaitokonzeresa mukurarama kwedu ndifunga ndoyaikonzesa kuti wamwe pamwe nana sisi wangu bosisi wangu chai kana urorwa chakasati warorwa inini chai kubasa ndakaenda kuchikoro zvekudzidzo pazera rangu but kana makaona basa randoshanda soka munotondirwadzirwawo asi ndiri munhu waanotone simba ranondishandira ndifunga pamwe nyoka ndo imwe inotipa minyama mumabasa maonero angu nokuti ndikakudzeka mukanyaya kakasili kana unangosekesa so last week but one pabasa pandoshanda ini pane chigayo ndakanotora katsapo soka 5 kgs kewiti kumba ndatondimbogaiso mhuri yangu irarame but munhu ziva sekuru Robi ndakatosungwa nchinzi ndaba witi mukambani yabva kumba mukadzi atondisungira kuti ise pabhaiki baba munogaisa mhuri idye but ndakatosungwa nchinzi ndaba nanhasi zvichiri kubasa asi zvinhu zvabva kumba kwangu anyway da kuti muone vision
yekuti zvese izvi handiblame awa, ndinotoblame wekwangu. Nyoka ipi iyoyo ndo imwe yandiroisa futi paususpect wemaproblems anokonzesa kumabasa. Ndingori munyama sekuru pane chandisangita sunjingunongedzero uyu chaikurorwa arorwe kubva chikurire baba satambuche kana chinonzi rora pamasasi wangu wesa nana dollar ndakamundadya. Saka ndifunga nyoka iyo ndo imwe yandironyanya kususpecta pokutanga nokuti baba wangu chachawawa wanongoita ngichidzungairwaso pawagarira ndipapo kuende kutozoti wachangamuka kudai wakutoenda kumasowe but wakutoenda masowe watochembera. Saka ndinoona nge nyoka iyo ndo imwe inokonzesa futi zvipi izvozvozvo tete wakashaya. Saka yakasirwa apa ndo simaonera angu inini matsifanga tunoita kusanganisira matsanangurwa zvatoona sisi wangu zvakataona sisi wangu ndiri kumba inonzi yakasirwa mwana musikana vari kuti anovamutsa anovamutsa ende vanotogara padhuze nepadhuze nemunhu iyeye. ndamuzoti nyaya yekutsvaira kuti taitsvaira vanga vachitiko paya ndazozinyatsodzwisisa nawo nyaya yatangira pakuti isusu pataenda kwasekuru tasvika kuti patangotambira tikaita zvataita tazonzi tiende kuglass. Saka tasvika paglasi sekuru tamboita zvataita zvichingoramba kubuda paglasi tikati pamwewo zvikwedu zvatese zvarambawo. Saka ndichibva tangodzi nomumwe muzukuru anga ari nasekuru wangu ati papa aimboshingirai vazukuru zvinoita tashuwa tashinga nekuita zvatazi tiite kudzamara takuchiona vanhu vatatu pavanhu vatatu vabudawa handisati kwangu nemazita ndizi sisi wanga waripo koziya next door wawo anga aripo koziya uyo musikana watatani zvake kunze kusirwa nyoka uyo tamuona futi aripo paglasi rasekuru tazvo tawaona vana vari vatatu nezvidhoma zviviri chikono nechikadzi nechimwe chaita kunge bere kutange inzi kiti ndozvinhu zvataona kwasekuru tazvo. Asi chazondinetsa manje ndichinobvunza sisi wangu naisisi zvine tanyatsozviona zvakanaka here sisi wangu ndotsanangura murume wekuti hanzvadzi hapana zvekutamba ndati kwaiwo waunochii apa handitsanangurira zvesezvo zvatakuita zvandika taona zvakati nezvakati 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 asi iwo manje wazvijamba wanditi next door wawo wamutaura nezita uyu wekwangu manje hauna kutaura nezita wamuti ukangondifumura chete tiri kupedzerana. Asi apa ataura angozitaura pandabvunza azondiudzawo nedirection yomanje kuti kwakati zvinhu zvamechono zvandaita sei nezvandaona ndazoti okay ndikwataura kwekuye handati kuseri kumango kune mugwavha zvi ndandangozoti ndo kwacho. Saka nepaberekeswa mwana muchechi paberekeswa mwana muchechi mwana uyu ndewangu inini mwana muchechi afukidzwa nejira reblack avaiswa nemuchari pamusoro asi azovharwa nechisero ndo zvinhu zvataona kuglass uku. mati baba vakatanga kuenda kukereke vakuru upenyu hwababa vanga hwakamira sei muchikure? Wanga usina kutambanudzika upenyu hwababa wanga usina kutambanudzika ngoti tichitsanangura sengoti ndiri murume zvangu kuti ari mumwe munhu ane hananiti like wakadzi wangu totanga tochema nekutsanangura nhoroondo dzacho zvakaoma sekuru patakabva nokuti isusu mai vedu wakashaya 2001 tichiri vadiki tikangorerana takadai so baba kubva mai washaya hawana kana mumwe mukadzi wakazomborora kana mukadzi wekutozonzwa kuti wafambidzana naye tikangotosinziwo semunhu akurawo pamwe akuda kuti sei kuzvigarira but kana kubasa chako hawana kutozoenda kubasa wakangogara pamba wandochingotoona sisi wangu tichingobatsiranawo tichidii. Saka kuti palife yababa wangu pakura kwawo hawana zvizhinji zvawaita kana kuchechi changa wasingaende doro wanga wasinganwe munhu aingozigarira pamba nongoita zvegadheni until now ndo mabasa aunongoita wakangogara pamba ipapo. Saka usinga wane 2 years kana sikanganganisi watanga kutoendawo kuchechi. Baba hanzvadzi ichikonfesa kwamuri ichitaura payakauya paya ichiti ndinopiwa nyoka nezvidhoma hanzi nyoka tinozoishandisa chii kana kuti zvidhoma tinozoishandisa chii? Ipapo hawana kukwanisa kutsanangura pamabasa ipapo hana kubvunzisa ipapo hana kubvunzisa sure muri right. Asi chandenguziva kuti zvinhu izvi nemuono wangu nematauriro akaita hanzvadzi yangu zvangomicha zvakadaro. Asi pamabasa manje apa
hapana. Asi pane panandasirira mukadzi anogara nasisi wangu mufamu maanogara azouya akatsvaira patsoka yasisi wangu ini wabva kunotsara kuseni wachibva waidyorera parata kudai wachibva waenda naye kumba kwavo zvabuda futi pagirasi. Saka handizvo zvinorevei. Zvino matauro ari kuita sisi nematauro ava vauya kuzita kwamuri kwandiri nini vari kuti vanorota kwamuri chidzora kumashure vakaiti vanorota kana kuti hanzvadzi ndinoroya nekuti vari kutsenga mukana. Chokwadi chakanaka sekuru apa hapatombodi kutenderera apo. Uyu uroyi uri pachena uyu nekuti nini wakatondiudza chokwadi. Chero even papa mwana wangu azvarwa papa wakatoya futi wakatopupura hanzvadzi ini ndatambura ndashupika ndibatsirewo ndifambe nekuti mwana uyu izvozvi ndatoisa papuresha izvezvi kutonzi mwana uyu andika tiri kutoda mwana muchechi mwana waitoti waitofanira kuti wazomutora kumba kwandogara ndika unzi mhene waida zvawaita kuti wanomuendesa kupi we kunzi aone kuuraya wapinde pajana itonzi praise iyeyu ndiyakatotarisirwa izvezvi naivava vari kuti vari kufungidzira vari kuti vanorota kwanito wakati waitotora chokwadi kuti mwana hanzvadzi ndatambudzika ngatibatsirane ngatifambei nekuti mwana uyu manje anotisiya nekuti izvezvi ndiri kutofuswa kunzi ndiwo apajana toda chii toda nyama izvezvi. Saka mwana uyu ndiye sofa ari kutodiwa izvezvi kuchibva mwana uyu tiri kudani sisi wangu awandikwa jeni ndokunzwo nyama yekrisimasi zvaizvezvi so zvekuti kutaura kwandikuita izvezvi wanditika kana mukadzi wangu paari papapa haana kutogadzikana izvezvi haana kutogadzikana izvezvi nekuti nyaya yacho ari kutoiziva nekuti munhu atofamba naye kumazuwe madzimai andinoendera inini chimwe chana chandingada kupupura havasi madzimai ekufungidzira munhu wechechi chaichai muti munhu anogona kuwa ari kushoreka asi munhu wechechi nokuti zvainditsanangurira zvese ndiye atondipa nemaadvice chifambai makadai muchasangana nechokwadi pakadai chifambai nechakadai muchasangana nechokwadi pakadai ende chokwadi zvabva zvasvika pakubuda kumagumo sematsanangurira ndaitwa kumasowe ndio mawiri wakaita usisi wangu inini wakapupura wega nemuromo wavo hanzvadzi nini shoka ndinomuka ende izvezvi praise apa duty ari kudiwa taifuna kuti muraira mudumbu wakatonditsanangurira inini taifuna kuti muraira mudumbu mwana pandakatoya kupare paya ndakatozvitoka ndika kuti chandavenga kupare chii wachinzi kana kutika wakati bozi mukadzi wangu pati akazobereka 10 months waitoti anzi mwana akatsoka mudumbu aitoshaikwa asi dumbu rakafuta iwo wanga wakagara panze pamwe ndipo waita chii waitokonya kuti magiyati kwavo izvo hatina chataiziva izvo asi wakazozvitsanangura after mwana awepo zvese zvati kutsanangura izvo hazisi zvekuti ndakawabatira shamwini titofara tatobika tii titonwa tiri pavhuranda kumba pangu asi ini hanamba waratidza kuvatsamwira ndoti vari kuyazopupura handika zviripo handika zvisati zvaitika saka ndakawaregerera ndakati agerere regai tichifamba saka tiri muda kufunga kubatanidza timasenzi tifunga iyo wakazona kuti waita sei wanonokero ndakangozoshamisa ndikinzwa kuti watoka sekutasva kushazo haona kana wakaudza ndifunga hamene zvanga zvawarimo kumba kwaikoko nekuti nini munhu zasekuru ndakatoseka musi wacho ndakatori zorangu retatu kutotsanya since my life nasana mbota zvefasting day 3 yandakati nhasi ndoda kuzvisunungura nhasi kwasarira ndifunga ne3-4 hours kundisununguri koyapinda ndiri kwasekuru tachi zvezvanzi uyai ndisina nasendi ndisandakaseka saka kuratidza kuti iwo pachavo vanogona kungotyawe nekamera handika asi ndikupupura chokwadi ini tiri munhu wenyama ende izvi zviri kuisa hapana dzinza risina zvaro sisi wangu nini wanomuka nokuti handisati ndambovaona asi iwo wakandiudza nemuromo wavo pasina kubatirana shamo wakapupura maitiro avo nemaureri audata mwana wangu chero even nhasi kudai pasina kunzi auya kunoku inga tiri nhau kutoti mwana akutodiwa izvezvi kuchibva mwana wari kuenda kuna sisi wavo ndo waipupura nemuromo wavo. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.